Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imimotiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi iri kuti vakachenjera part 6. Tisati tapinda muchidzidzo, Pastor, right, pane mafoni namba aya atinopa vateereri chidzidzo chaakupera patine chiti vawane malinks ekuti vajoine magrupu ane zvimwe zvidzidzo zvinotumirwamo zuva nezuva zvakaitwa kumashure. Nhare dzimwe chete vakumbireika vambosheya nesu, Pastor. Pane kukurudzira kwamakaita muchidzidzo chapfuura. Pane vanhu vari kudzidza nevamwe kuti timbonzwa maexperience avari kusangana nawo. Amen. Imbotaurai nawo. Vateereri, ichokwadi tiri kukumbirisa. Kune vazhinji venyu vatotanga kudzidza nemaneighbors avo kuti shamwari, pane chokwadi chandiri kuona mukati meshoko raMwari chandazarurirwa chinoenderana nenguva yatiri kurarama mairi. Vari kusheya nevamwe, vari kudzidza nevamwe, toda kunzwa maexperiences enyu, tigomaverenga pamhepo kuti vamwe vazvione. Tiri kufunga kuti timboita rimwe zuva ratinongouya muno mustudio kuzoverenga maexperiences nematestimony ari kubva kwamuri. Vanoda kuti ibvai maverenga nezita rangu munobva matotiudza, tobva tatoverenga nhingi ari kwakati ari kuti ari kudzidza nechamwari yake, vari kusangana nezvakadai nezvakadai. Ndo zvatiri kukumbira kuti isina kungoona feedback yekungoti zvatiri kukurudzirwa naMwari, zvatiri kurayirwa naMwari zviri kubatika here uye zvakuraramika here mukati medu. Toda kutenda chidzidzo chanhasi vakachenjera part 6 vakutozviziva vamwe vateereri vafollowa zvidzidzo izvi kuti vhesi redu rekutanga ndiDaniel 12 verse 3. Alright. Vakachenjera, ndo panobva pfungwa yacho. Verengai, Pastor. Daniel 12 verse ya 3. Vakachenjera vachapenya sokupenya kwokudenga, uye vanodzorera vazhinji kukururama vachapenya senyeredzi nokusingaperi-peri. Mumazuva ano ekupedzisira pane boka revanhu riri kunzi naMwari vakachenjera. Vanhu vanenge vachishingaira kuti vanhu vasati vakuziva zvaMwari vodzidzwa navo shoko vosvika pakutenda vouyawo kuruponeso. Hanzi vanhu ivavo vanenge vachitoshingaira kudzosera vamwe kuruponeso. But pane chiri kubva chawedzerwa kuna Daniel ikoko kunzi besides kushingaira vachinodzidzisa vamwe. Verengai munzwe Daniel 12 verse 10. Daniel chapter 12 verse ya 10. Yes. Vazhinji vachazvinatsa nokuzvichenesa nokubviswa tsvina, asi vakaipa vachaita zvakaipa. Hakuna pakati pavakaipa uchanzwisisa, asi vakachenjera ndivo vachanzwisisa. Saka vakachenjera pavari kuenda vachinodzidza nevamwe kuri kunoita maboka mairi ari kudzidzwa nawo. Hanzi vakaipa vasina hanya naMwari,
vachatadza kunzwisisa zvavanenge vari kudzidzwa navo. Poita rimwe boka revanhu vanenge vakagadzirira hana dzavo kuda kuteerera Mwari. Hanzi ivavo vachanzwisisa. Ende vabva vanzwawo futi vakachenjerawo. Batanidza izvi kuitika. Saka kurava kuti vakachenjera vakubuda nepaviri. Yes. Kana ndakubata. Yes, taurai kuti vanoti kana vadzidziswa vagara vatori nehavi yekuti dai ndanzwa kuti Mwari vari kudei. Yes. Anobva abata onzwisisa zvinhu zvacho. Yes. Iroro ndo rimwe boka revakachenjera. Yes. Boka rechipiri ndeanzwisisawo anobva aendawo kunodzidza nevamwe. Yes. Saka kuchenjera kuri napaviri, kudzidziswa wonzwisisa, nekuti zvawanzwisisa wobva wanodzidzawo nevamwe. Zviri kuita kunge kudai wodai, but zviri kuno pfungwa iri kuzongonobuda ndeyekuti vari kupedzisira vaya vakachenjera havazi vaya vega vangotanga nekuuya neshoko. Anzwa wacho akarigashira aine mwoyo unoda, ari kupedzisira futi aamumupanda wevakachenjera. Saka patinoda kunyanya kutenderera nhasi, toda kuenda pekunzwisisa, because panzi vakachenjera vachanzwisisa. Toda kunzwa kuti kunzwisisa chii, because zviri general vanhu vaitaunzwa ndingaanzwisise uya. Dzimwe nguva pane paita kakuvhara naMwari onzwa haanzwisise uya. Saka toda kunzwa kuti Bhaibheri parinoti kunzwisisa rinorevei. But tisati taenda ipapo, pane mavhesi mairi ndakashiya kuti sei akafanana ari muBhaibheri. Anoburitsa futi kakungwara kekuti tisiye tangokurudzira vateereri then tozoenda hedu panyaya yekunzwisisa. Pana mapisarema 14 verse 2 namapisarema 53 verse 2. Maona kuti akamira sei? 14 verse 2 53 verse 2. Akanyorwa zvakafanana mavhesi iwayo. Verengerai vateereri vanzwe. Mapisarema 14 verse 2. Jehovha ari kudenga wakatarira pasi kuvana vavanhu kuti avone kana wakachenjera aripo unotsvaka Mwari. Right. Mapisarema 53 verse 2. Mwari ari kudenga wakatarira pasi kuvana vavanhu kuti avone kana wakachenjera aripo unotsvaka Mwari. Maona kuti emphasis yacho iri kuratidza kuti tsvaka Mwari. Tsvaka Mwari. Saka zvidzidzo zvekumashure mvundisi zvainoburitsa akachenjera ari munhu ari kushingaira kunodzidza nevamwe. Bhaibheri rakuwedza richiti imimi wacho ari kudzidzwa nemi, ivaiwo vakachenjera. Saka zvitoriko mupfungwa dzaMwari ndo zvinenge zvichitoshwirwa naMwari kuti even munhu asati anyatsoziva hake zvekuti kuchechi kunoitwa sei, agare aine pfungwa yekutsvaka Mwari, yekutsvaka kururama. Saka uyo auya nevhangeri neuyo akachenjera agara ari kuda kutsvaka Mwari, pavanosangana vakadzidza, hanzi vese vari kunoita boka revanhu vanonzwisisa. Saka taakuenda pakunzwisisa manje, kuti pari kunzi kunzwisisa anenge ari munhu ari kuita sei. Vateereri, zvimwe zvinobatsira pakudzidza Bhaibheri zvinoita kuti zvimwe zvinoita kunge zvakaoma zvinzwisiki. Pakaita vara riri kutaurwa muBhaibheri, fangarira tiri kuti kunzwisisa, chirungu rinenge richiti understand. Unogona kungotangira imo muna Daniel kutsvaga kuti vara iri pane parakambonyorwa here, rairevei, woritsvaga futi muBhaibheri mese kuti tiite picture yakazara. Saka izvo ngatitangire muna Daniel pasi. Toda kungotedza vara rekuti kunzwisisa. Kunzwisisa riri kureva kuti understand, kuti kunzwisisei kwairehwa. Daniel 1 verse 4 neverse 17. Daniel chapter 1 verse ya 4. Majaya akanga asine mhosva, asi akanga akanaka pameso, akachenjera panjere dzose, akangwara pakuziva nokunzwisisa uchenjeri hwose, akanga akakwana kumira mumba mamambo, uye kuti avadzidzise magwaro norurimi rwavakadheya. Verse 17. Daniel chapter 1. Zvino kana ari majaya awa mana, Mwari wakavapa zivo nokungwara pamagwaro ose nouchenjeri hwose. Asi Dhanieri wakanga achigona kunzwisisa zvose zvairatidzwa naMwari nezvairotwa. Daniel had understanding of the visions.
maona here kuti vatanga vanzi vainzwisisa pavanga vatorwa vari pachikoro paya but Daniel azoiswa parutivi mufundisi zvikanzi Daniel ainzwisisa. Manzwa zvaainzwisisa zvacho zvairatidzwa naMwari, mavisions airatidzwa naMwari. Saka tiri kungotedza vari kuti kunzwisisa. Why? Nekuti kwanzi naDaniel 12 vakachenjera vachanzwisisa. Saka tiri kuti mumazuva ano ekupedzisira zvii zviri kunzi naMwari vanhu vanzwisise. Alright, kuti panofanira kuva nemutsauko kuti munhu akatichwa metsa akanzwisisa, it's okay. Asi pane kunzwisisa kuri kutsvakwa tiri mucontext yatiri. Mumazuva ano ekupedzisira. Saka hanzi Daniel ainzwisisa mavisions. Muna Daniel imomo ngatirambe tichitsvaga vara riya rekuti understand. Pana Daniel 8 verse 17 rinodzoka futi vara iroro richitaurwa nengirozi kuna Daniel. Daniel 8 verse ya 17. Yes. Ipapo akaswedera kwandakanga ndimire, zvino wakati achisvika ndikatya, ndokuwira pasi nechiso changu, asi wakati kwandiri, chinzwisisa iwe mwanakomana womunhu, nokuti zvawakaratidzwa ndezvenguva yekupedzisira. Daniel anga aratidzwa muono wairatidza kuteedzana kwaizoita umambo. Mumuono imomo manga maita rimwe gondobwe rakaskodhumwa richitungwa neimwe nhongo yembudzi nezvimwe zvakazotera yaive vision. Saka pari kuuya ngirozi apa ichiti chinzwisisa iwe Daniel, iri kumuti nzwisisa vision iyi. Zvaive zviprofita zvine chekuita nekutsinhana kwaiita nguva panhoroondo yenyika inoyi. Hande futi pana Daniel 9 ipapo Gabriel anotaura futi naDaniel oshandisa futi vara rekunzwisisa rekuti understand. Daniel chapter 9 verse 22 na 25. Daniel 9 verse ya 22. Akandidudzira akataura nene akati, Daniel, ndauya zvino kukuvigira njere nekunzwisisa. Verse 25. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wokuvandudza nokuvaka Jerusarema kusvikira kuno wakazodzwa iye muchinda zvichaita vhiki 9, uye vhiki dzina 62 dzichavapo dzokuvakwa kwaro rine nzvimbo mhami nemigero, asi zvichaitwa nenguva yekutambudzika. Chiri kunzi Daniel anzwisisa. Ameno muri kuzvibatira vatero zvatiri tiri kungotsvaga vara rekuti kunzwisisa mubhuku raDaniel. Toona kuti riri kushandiswa pachitaurwa chii. Vara iri riri kushandiswa papiwa zviprofita zvenguva. Like kuna Daniel 9, Daniel anga atsanangurirwa makore aizopindana kusvika pakubhabhatidzwa kwaJesu nekuroverwa kwake. Saka kuti azvibate ari kubva ashandisirwa vara rekuti nzwisisa. Kuratidza kuti mubhuku raDaniel pakanzi vakachenjera vachanzwisisa, zviri kutonongedzera zvega kuti kunzwisisa maprofecies ane chekuita nenguva. Ameno isaine ndofunga mufundisi matsanangurira avari kuita ndeyekuti mubhaibheri muzviprofita izvi kana zvichinzi munhu anzwisisa, zvinoreva kuti anenge anzwisisa kududzirwa kwezviprofita zvakanangana nenguva, ende ndo zvinobva zvamubatsira kuziva zvekuita. Sevana vaya vanonzi vana vani vainzi vaiziva vaisakari iri kuna vakoronika hanzi vaive vakachenjera vachiziva zvinoda kuitwa zvinoenderana nenguva. Saka vara rekuti vakachenjera ndivo vachanzwisisa riri kutofanonongedzera kwatiri vateereri kuti patiri kuita zvechechi tichinamata, boka riri kutsvagwa naMwari mumazuva ano ekupedzisira vanhu vanoita zvevhangeri, asi pamusoro peizvozvo vachinzwisisa maprofecies ebhuku raDaniel nazvakazarurwa. Ipo patatangira paya Daniel 12 verse 4 neverse 10. Daniel 12 verse ya 4. Asi iwe Daniel, vanza mashoko unambire bhuku nechisimbiso kusvikira kunguva yekupedzisira. Vazhinji vachamhanya pose pose nezivo ichawanda. Vesi ya 10. Vazhinji vachazvinatsa nokuzvichenesa nokubviswa tsvina, asi vakaipa vachaita zvakaipa. Hakuna pakati pavakaipa uchanzwisisa, asi vakachenjera ndivo vachanzwisisa. Chichabatsira vakachenjera kunzwisisa chabuda pavhesi 4 yaDaniel 12. Panzi vazhinji vachamhanya pose pose
nezivo ichawanda. Panodudzirwa pachinzi chi, makamboti pachidzidzo icho mufundisi? Kune vamwe vanotsanangura vachiti kumhanya pese pese zviri kurehwa kakurumidziro kekufamba nekuda transport. Zviya zvekuti munhu anogona kudya breakfast kuSouth Africa, onodyira lunch kuKenya, ozonorara kuLondon. Ndokumhanya kwese kwese vachizanganisa nyika yese. Asi mukanyatsokudzidza muchicherechedza mundima idzi, kumhanya kwese kwese kuri kutaurwa ndekuya kunobudira kuna Isaya, kuti kana muchidzidza shoko raMwari, ngazviti chirevo pamusoro pechirevo, apo tore zvishoma napapo zvishoma, kureva kuti munoti mukavhura kuna vaKorinde, munovhura kuna vaRoma, muchizanganisa nekuna vaEfeso, muchidzokera kuna Dhanieri, zvichiita kuti nyaya dzacho dzibude. Ndokumhanya pese pese mubhaibheri, zvowedzera zivo nekunzwisisa. Panzina mufundisi kuna Isaya ndiIsaya 28 pavhesi 10 inoti mukudzidzwa kwebhaibheri tinofana kumhanya pose pose, chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo. Kureva kuti watsvaga uku, wotsvaga kuti zvinorevei, wotsvaga kune imwe ndima, bhaibheri richibatsirana, richikuzana kuti nyaya yacho ibva yajeka. Saka zviri kunzi vakachenjera vachanzwisisa. Kureva kuti vakachenjera vachashandisa bhaibheri sematsananguriro azviri kuitwa kuti vanzwisise zviprofita. Sei tiri kuramba tichiti zviprofita? Nekuti mubhuku raDhaniel pari kunzi kunzwisa mufundisi, vara racho riri kungonoteedza panenge papiwa mavision ane chekuita nenguva. Saka ndoti vateereri, zviri kutokumbirwa nechidzidzo, ngatizvigadzirirei kudzidza maprophecies aDhaniel nekwanzwisisa. Maybe ativerenge tisatanzwa kambo Luke 24 pastor verse 45. Luka 24 pa 45. Yes. Ipapo akadziura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro. Vanga varasika vadzidzi, chakaita kuti vatadze kuziva kuti acharoverwa, achamuka. Havana kunge vanzwisisa maprophecies anga ariko kuOld Testament ainongedzera nyaya idzi. Kuaverenga vaiaverenga, but kuti vanzwisise zvainetsa. Kusvikira Jesu atozomuka kuakafa, ndobva adzura kunzwisisa kwavo kuti vaunderstand. Saka pastor, chandaita kuti muverengere, kutsvaga mubhaibheri kwese kune vanotoshingaira kudaro, but still unonzwa kuti pastor handisi kunzwisisa. Ndopandaida kuwedzera kuti zvinoda futi simba raMwari, kubatsirwa nemweya mutsvene, kuti unzwisise zvinobva zvati ba. Saka ndo zvinotsimbidzira pfungwa yekunamata kana munhu uchienda kunodzidza bhaibheri. Endewo kunzvenga temptation yekuti reka ndinorivhura kuti ndichaye uyo. Mavhesi haasi ekushandisa kuchayana, ndeye kudzidza kuti utsvake kuti Mwari varikuda kuti ndizive zvipi ndigozozviita. Saka Mwari ndiye anopa kunzwisisa kwese. Isusu nemwoyo inozvipira unomhanya pose pose uchienzanisa bhaibheri uine notebook uchinyora manotsi wotarira mamavhesi aya, asi unenge wanamata nekuti Mwari ndiye anovhura pfungwa dzonzwisisa. Chidzidzo chedu chiri kuti vakachenjera part 6. Gatimbonzwa kambo. Mambo wedu atidaiza kuchitwa chake chekudenga tomira senyi mukutongwa mambo apinda mambo apinda kuzotitonga tichamira senyi apo mambo apinda mambo Jesu anechiremba pakange pazoiswa minzwa nembiri yake tichamuona mambo apinda
apo tapinda pakutongwa zvemoyo tinozwana mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira sesenyi apo mambo apinda achafara pakutiona kuti tapfeka nguo chena ndizvo kunesu kunonaka mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira sesenyi apo mambo apinda tenzi tinokumbira mutsa kuti tese tinozomira munzvimbo dzedu nekusatya mambo apinda tenzi tinokumbira mutsa kuti tese tinozomira munzvimbo dzedu nekusatya mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira sesenyi apo mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga tichamira sesenyi apo tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu vakachenjera part 6. So far zvabuda muchidzidzo tichingotarisa mubhuku raDhaniel. Kuchenjera kana kuchinyorwa mubhuku raDhaniel nekunzwisisa kuri kunyanya kutsimbidzira kunzwisisa zviprofita zvenguva, mavisions aya airatidzwa Daniel. But hazvisi kubva zvabvisa hazvo munhu angonzwisiso vhangeri in general zvinodiwa naMwari. But chinoda kucherechedzwa patiri kuti kunzwisisa kuti unyatsona kuti munhu anzwisisa. Ndewechidiki because hurukuro yatakazoita ndakazoona kuti muduku kwandiri. Saka kandingomuti muning'ina. Anga andichaira nhare. Saka pane chidzidzo chaanga anzwa ndobva angotanga achiti mufundisi ndoda kubhabhatidzwa mumvura zhinji chaiyo. Manzwira angaita chidzidzo ichocho changa chamuisira pachena kuti rubhabhatidzo harusi rwekusaswa tumvura kana kunge kudhirowewa pamhanza nemvura. Akanga anzwisa kuti miri wese unofanira kunyikwa mumvura sezvinoreva Bhaibheri. Saka angotanga achifona zvikanzi mufundisi ndinofanira kubhabhatidzwa mumvura zhinji chaiyo. Ndobva ndamuti zvakujekera wanzwisisa here? Ndangozviyeuka because ndakashandisa vare kuti wanzwisisa here. Zvikanzi ndanzwisisa mufundisi. Ndikati Mwari akomborere sarudzo yawaita. Go ahead nedecision yako. Zvikanzi but challenge manje kuchechi kwedu hakubhabhatidzwe. Ndo mamirira yakabva yaita. Ndandambudza kuti wanyatsoinzwisa yakati zvikanzi but chiri kunetsa pastor kuchechi kwedu hakubhabhatidzwe. Saka ndoda kuti mundibatsire tichitarisa kuti kunzwisisa anga anzwisisa here panoitwa sei pastor. Ndangozvifunga hangu ezvinezvi kuti nyaya yekunzwisisa ika ine madimensions akawanda. Munhu kuti anyatsonzi anzwisisa zvine zvakamira sei.
anga anzwisisa here maonero enyu munin'ina wangu musazoizo henyu kutaura dhuze pamwe ari kutonzwa chinhu chidzidzo chinechi nozati chinondinetsa Caston chi nevafana vakwa akaenda pambare aine kwaarida kuenda yes okwira mubhazi ogara zvake imomo agara paanozoudzwa kuti bhazi rakafa haambovhunze kuti saka ndoita sei. Okay, onzi bhazi rakafa anoita sei? vafana vakwevaka anotoita decision amene kuti kupusa kunozongouya kana kune zvichechibedzi aiwa pabhasi terminus anoburukaka because anenge agara amwe achifunga kuti tichienda utona agara otozodzwa kunzi rakafa anoburukaka imo. Saka iwo munhu chinonamatirwa chinoendera vanhu kuchecheka kuda kunonzwa zviri kudiwa naMwari kuti vaite. Yes, ozvinzwa but ona kuti pandiri panapa handisvike pari kudiwa naMwari ochiti handopafira nyaya. Uri kuona ndo panondinetsa ipapapo kuti vafana vako ava iwo hamumbotauri here muchitaurirana muri kukoko. Aiwa zvonetsa amen. Muri kunzwa zvitaura mufundisi pazvinooma seexample yandapa yemunin'ina wangu ari kuti arida kubhabhatidzwa sezvinora bhaibheri but kuchechi hakubhabhatidzwa. Matauriro ari kuita mufundisi kana ndanzwa ndichingoshandisa example yavataura ndeyekuti bhazi rakafa kuri kwekuti ndoroungoakwira munhu unoburuka otsvaga bhazi rinoenda. Amenoti ndingadaro ndapindura ndozvinonyatsoratidza kuti wanzwisisa zvarewo unoratidza kuti une shungu dzekuda kunosvika. Saka pari kunzi vakachenjera vachanzwisisa haisi nyaya yekungoti mupfungwa zvati bha zvinonotungamirira pasarudzo nezvinofana kuzoitwa zvichiteerera ipfungwa plus kune zvimwe zvinhu zvausingazowanire vhesi because zvinhu zvese Caston kasi zvese zvekuti uchatoti kamubvunzo kawaita kuti manje kana wasingabhabhadzi uchichiwandoita se zvimwe zvacho hazvitori namavhesi Mwari anenge auda kuti ushandisa common sense sezvakatipa pfungwa sezvakatipa pfungwa. In fact kunotone vhesi rinoti come let us reason together kuratidza kuti Mwari anoda kuti pamwe pacho tireasone toita madecisions. Pachidzidzo chedu vakachenjera part 6 tiri kuona kuti chiri kunyanya kutsimbidzirwa kunzi vakachenjera vachanzwisisa kunzwisisa maprofecies emavisions emubhuku raDhaniel aive nechekuita nenhoroondo dzenyika kuteedzana kwawo makore achifamba takamirira kuuya kwaJesu. Saka tauda kuona pfungwa iyoyo mune dzimwe ndima kwete mubhuku raDhaniel. Handei kuna Genesis chapter 41 pastor verse 33 neverse 38 to 39. Genesis 41 verse 33 neverse 38 to 39. Naizvozvo Farao ngaatsvake munhu akangwara akachenjera amuite mubati wenyika yeIjipita. Verse 38. Farao akati kuvaranda vake, ko tingawana mumwe munhu wakafanana nouyuyu uno mweya waMwari maari here? Farao akati kuna Josefa, Mwari zvaakakuratidza izvozvo zvose hapano munhu wakangwara akachenjera sewe. Pane hope dzadzabva kuna Mwari kubatsira nyika yeIjipti. Mwari achiziva kuti vachabatsirwa naJoseph. Kwarotwa mombe dzimwe dzakakora dzimwe dzakaonda nezvimwe zvakaitika asi dudziro yacho zvaingoreva kuti kuchaita makore 7 emaguta pozoteerera mamwe makore 7 enzara. Saka zvakatambudza Ijipti yese kusvikira Joseph adedzwa ndobva avadudzirira. Joseph ndobva asiya ati but kana muchiratidza kuti manzwisisa nyaya iyi paroda kuti muchitsvaga munhu overseer akangwara omaneja kuunganidzwa kwechikafu munyika inoyi. Faro ndobva anogara nedare rake ndobva vawirirana zvikanzi munhu akangwara anonzwisisa angatiitire zvinhu izvi ndiye iyoyo nekuti hakuna mumwe akangwara saiye. Anga apfuura vese kungwara panyaya dzipi Joseph? Paakanga aratidzwa kana Mwari zvainge zvichizoitika mavision aya nezvaizoteera nezvazvaireva zvichitsinhana kudaro ndo zvabva zvaita kuti anzi akangwara.
muri kuona tsinga iri kufamba nechidzidzo vateereri kuti iri kunotendera pakuti kungwara kuri kunobuda patiri kupedza bhuku radhanieri nekunzwisisa kuri kutsamira kuvanhu vari kunzwisisa zano raMwari sekuratidzwa kwarinenge raita mumavisions nemaprofecies emubhaibheri. ende abva hanzi une mweya waMwari, abva hanzi une mweya waMwari. handei kutestamendi itsva tione kuti vara iroro parinenge ichitaurwa najesu achiti nzwisisai nzwisisai kunzwisisa riri kutenderera panyaya dzipi. sofa tamboona kuti riri kutenderera pakunzwisisa mavisions maprofecies ane chekuita nenhoroondo yenyika inoi. ngatichionai kuti jesuwo paakauya aishandisa vara iroro kuvanhu achiti nzwisisai nzwisisai. aireva kunzwisisa kupi? handei kuna Mateo 13 verse 14 na15. Matthew 13 vhesi ya14. Kuprofita kwaIsaya kwakaitika kwavari kunoti, nokunzwa muchanzwa musingatongonzwisise, nokuona muchaona musingatongoonesesi, nokuti mwoyo yavanhu ava yava mikukutu, nzeve dzavo dzakadzivira, nameso avo vakatsinzina, kuti zvimwe varege kuona nameso, nokunzwa nenzeve, nokunzwisisa nomwoyo, vakadzoka ndivaponese. jesu anga ataura maparables pastor. toti madimikira achitaura mifananidzo inoita kunge zvirahwe. adaro ndobva patooneka kuti hapana anzwa. kana chiti hapana anzwa hanzi kuti saundi haina kupinda munzeve, saundi yaipinda. but unotoona kuti muchinda weakutoenda but unganesa hapana anzwa, hazvina kuvajekera kuti chii charehwa. saka jesu ari kutoramba achishandisa vari kuti kunzwisisa riya ari kuedza kureva kuti havana kunzwisisa mutauro unoita kunge wakawanda wemaparables. zvabatika saka kunzwisisa kuri kubuda mazuva ano ekupedzisira kunofanira kuita boka revanhu besides kunzwisisa maprofecies aya. vanofanira kunzwisisa mamwe matauriro ebhaibheri emadimikira. muchaona patiri kuenda mberi muchaona kuti zveshuwa vakachenjera vanofanira kuzvibata zvinhu izvozvo. Matthew 15 verse 10. Mateo 15 vhesi ndeya10. zvino akadana vanhu vazhinji kwaari akati kwavari, teererai munzwisise. muri kuona vara iroro pane madimikira anga ataurwa. saka paari kutsimbidzira kuti munzwisiseka ari kuziva kuti saundi yapinda munzeve but matauriro aiitwa apa anenge aine meaning yakati vigwei. zvikubata vateereri, zviprofita zvemubhaibheri ukatoverenga kudai mawedzi ese unotoaverenga ukapedza bhuku radhanieri. but zvawanenge waverenga zviya uchitoverenga mabhi acho kudai zvinenge zvine zvazviri kureva zvakati vigwei. saka pari kunzi mumazuva ano ekupedzisira, handingatiitse must pastor but zviri kubuda mubhaibheri kuti vakachenjera vachanzwisisa. mitauro yese yemuna nadhanieri yaka vakachenjera vachanzwisisa. vanoinzwisisa. Matthew 16 verse 12 mozotaura zvamuroda kutaura. Matthew 16 verse 12. 16 vhesi ya12. zvino vakanzwisisa kuti haana kutaura kuti vachenjere mbiriso yezvingwa, asi dzidziso yavafarise navasadhuse. vhesi rindatiriite seexample. jesu aifamba nevadzidzi vake pastor ndobva ati ngatiyambukirei kumhiri kukurosa dhamu raive pakati gungwa. saka ndobva avati but patine takurosa taakumhiri muchenjere mbiriso yevafarisi. mbiriso batsira panhongo echidiki yeast. saka ivo vakafunga kuti jesu ari kuti tisanotenge chingwa chekumhiri uku nekuti vanochibika neyeast. saka vazoi ikoko ndivona kuti handiyo nyaya yange ichitaura apa. saka vhesi rabva razoti vakazonzwisisa kuti aireva kuti mungwarire dzidziso yevafarisi. muri kuona here kuti panga panzi mbiriso yevafarisi asi zvichireva kuti dzidziso yevafarisi. saka ndo zviri bhaibheri pastor. maybe takaudza here vateereri kuti munguva shoma iri kuteera tiri kusikodzidza bhuku razvakazarurwa. hazvina kumboipa kudzokorora. vateereri nguva shoma iri kuteera tiri kusikodzidza bhuku razvakazarurwa. saka bhuku razvakazarurwa rakazara nemutauro wakadai wakaita unge wakahwandika, unoita unge wakahwandika. saka dhanieri paari kupendera bhuku rake achiti vakachenjera vachanzwisisa, ari kutoedza kufanira kukukurudzirai
kuti musatye kudzidza bhuku radhanieri nazvakazarurwa. Mitauro irimo ukagadzirira hana yako kuti Mwari ndoda kunyatsonzwa kuti mairevei. Hanzi it's possible kuti vese vakadaro mucharinzwisisa bhuku iroro. Mamhei muchida kutaura pastor panyaya. Ndanga ndichida kutaura pane pamandiverengesa vhesi ranga richinzi naJesu havana kunzwa zvandakataura. Nekuti havana kuisa mwoyo yavo kwandiri. Pamene kana muchazozvitaura kumberi. Taurai pastor. Zviri kuita sokuti chimwe chinhu chinobatsira kuti munhu anzwisise kana kusanzwisisa zvinoenda nekuti auya mwoyo wake wakarerekera kupi. Okay. Munhu akauya achiti Jesu ndinokudai, ndinoda kunyatsonzwisisa zvamunoda kuti ndizive, anobatsirwa nemweya waMwari onzwisisa. Okay. Asi munhu akauyawo aine chimwe chinangwa, kuzoona unouya nezvinangwa zvakasiyana siyana kuchechi, vanhu tuiva vanogona kunzwa zvakafanana asi iye wobuda asina kunzwisisa. Ndo imwe pfungwa yandiri kuona. Muritotaura chokwadi. Mwoyo unofana kugadzira kuti Mwari ndibatsirei ndokudai. Matthew 17 verse 13. Matthew 17 verse 13. Verse 13. Yes. Zvino vadzidzi vakanzwisisa kuti wakavaudza zvaJohani Mubhabhatidzi. Muri kunzwa vara kunzi kunzwisisa. Vateereri, tiri kungotsvaga vara iroro. Don't worry kuti Bhaibheri mutauro watakatanga kunyorwa wairevei, but vara iri kunzi kunzwisisai. Muri kuonera kuti pari kushandiswa pane paita unge paine nyaya ine madimikira. Vadzidzi vaizviziva kuti kuOld Testament pane pakanyorwa kubhuku raMalakai kuti Jesu asati auya kuchauya Eria. Animazona. Saka pane nyaya yange yataurika yaEria. Ndoiri kunzi vadzidzi vakabva vazvibata kuti haazi Eria panyama irehwa ndiJohn Mubhabhatidzi. Kuratidza kuti Bhaibheri manyorerwa aro ateereri rine parinotaura kana mazita ezvimwe zvinhu, but risiri kutoreva chinhu ichocho, riine chirahwe chiri kuseri. Ndo pari kunzi patine takudzidza bhuku razvakazarwa even raDhanieri, ivai prepared, musatombotye vateereri. Zvinobatika mwoyo yedu ikangozvipira kuti ini ndoda kunzwisisa, ende muchaona munozvinzwisisa. Shungu dziripo mufundisi. Patine takudzidza bhuku razvakazarwa, ndanditori neshungu yekuti titangeka munhu wese ane counter book yake, neBhaibheri rake, neballpoint. So that zvinyatsa kujeka, because zviri kutoita kunge pandiri kunzwa chidzidzo ichi Jesu anenge ari kutotika zvinogona kusagoneka kuti munhu agoenda kudenga asina kunzwisisa zviprofita izvi. Sei ndadaro? Nekuti vakachenjera ndo vanzi vachapenya senyeredzi kudenga, ndo vari kunzi vachanzwisisa. Meaning kuti kudenga hakusi kuendeka usina kunzwisisa. Saka zviri kuita kunge zvinonzi mubhuku raDhanieri nazvakazarurwa mune zvakaputirwa naMwari zvinobatsira vanhu kuenda kudenga. Saka zviri kutoita, handisi kuda kuti ndibva ndati must. Ameno matauriro amungaite pastor ekuti vanhu vaziva kuti it's not just one of those studies ekuti tangonakidzwa kuti yatimbodzidza bhuku razvakazarwa. NdiJesu ari kutoipa emphasis yekuti wedwe endaiko ndokubatsirai kunzwisisa mugone kupona kuenda kudenga. Isaine mamwe matauriro pasi. Iyo chatinodzidzira shoko Caston ndechekuti tinzwe zviri kutaurwa naMwari. Uyo mukutaura kwake ane zvaanotoda kuti tiite. Saka tikasazvidzidza hatinzwe zviri kudiwa naMwari, hatiite zvatinofanira kuita. Saka kana taitaka ndo zvinozoita manje kuti Mwari achiuya azotitora. Plus pane zvinhu zvakawanda zvatinotonzvenga nekunzwisisa ikoko. Saka tikasazvidzidza, tikasazvinzwisisa, tinomira pasiri correct. Yes. Pekuti patinenge takamira chiro tichiti tiri kunamata tedi chitosvotesa Mwari. Saka unoziva munhu anokusvotesa kuti umuti handei kumba, iye achikusvotesa, ndo panogona kuita dambudziko ipapo. Wachikusvotesa umuti handei kumba, ungaende kumba kana munhu akadaro. Toda kutenda zvatodaita pastor, tikusikokondinya vakachenjera part 6, but shungu dzaMwari vanhu vanofanira kunzwisisa zviprofita zvaDhanieri nazvakazarwa. Rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo.
tsvuku dzimera kadzama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo dzime ironda riona iro rinondichenesa kudza tenziro chenesa kudza tenziro chenesa ndawana upenyu tsva nyanza ropa rake zvitema zvese zvapera apo padzimeyo dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudza tenziro chenesa kudza tenziro chenesa ndamukanda itwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena naKristu mandiri dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudza tenziro chenesa kudza tenziro chenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi muziwenyi Jesu chete wakatinunura dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudza tenziro chenesa kudza tenziro chenesa dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudza tenziro chenesa kudza tenziro chenesa dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kudza tenziro chenesa kudza tenziro chenesa. tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu vakachenjera part 6. Mwari vari kutikurudzira tive nehana dzinoda kunzwisisa zviprofita zvavo mubhuku raDhanieri nazvakazarurwa. Pati mubvunzo unogona kubva kwamuri vateereri ndokuti ndo ega here mabhuku ari mubhaibheri? Ndo ega here ari kufanira kunzwisiswa? Pastor, bhaibheri rese rinofanira kunzwisisa. Okay. Mwari achibatsira nemweya wake. But ngatinzwewo kuna iye Jesu. Okay. Kuti paaida kuti vanhu vanzwisise ndepapi. Okay. Matthew 24 verse 15. Matthew 24 verse ndeya 15. Yes. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarebwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Panzi anorava ngaacherechedze paya pastor. Ndine bhaibheri rechirungu. Alright. Ndokumbira kuti muverenge semu vhesi iroro nechirungu. Matthew 24 verse 15. When ye therefore shall see the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet stand in the holy place, whoso readeth, let him understand. Let him understand. Mapanzwa kapo. Jesu zvaari kuita pana Matthew 24. Jesu angatsanangura nhoroondo yezviratidzo zvenguva, nzara, hondo, kuparara kwemichato. Ndobva ati asi kuvana vake vanoda kunyatsonzwisa kuti nguva yapapi, endai munoverenga bhuku raDhanieri. Iye Jesu ndobva abva apedzisira nekuti pamunoriverenga, please understand. Kutoradza kuti ari kuziva kuti mukaverenga mune nyaya yakafanana nekungoti Daniel akaiswa mugomba reshumba akazobuda. Mukatarisa Daniel 6 yaikuiswa mugomba reshumba akabuda.
hapana vari rakambonzinzwisisa. Saka izwa kuti pamunonoerenga Dhanieri musanoriverenge muchida kungovarenga mavara. Endai munonzwa zviprofita zvirimo muundastende. Saka Jesu ega ndiye ari kutoti bhuku raMako rakanaka vateereri. Bhuku raMapisarema rakanaka. But mumazuva ano bhuku riri kunzi riverengei murinzwisise zvichitotaurwa naJesu mbune ari kuti endai munodzidza bhuku raDhanieri. Pamunoridzidza zviprofita zvirimo zviya zviundastendei, inzwai meaning yacho iri kuita kunge yakavanzika. Saka bhuku raDhanieri manje ndori kubva razotambidza kubhuku razvakazarurwa. Saka tiri kuti vakachenjera mumazuva anaya hatiitei shungu yekuti Mwari ndoda kuzvinzwisisa. Mirai muone kuti Dhanieri anotambidza sei zvakazarurwa. Zvakazarurwa 13 verse 18. Ndoda kuti vateereri vangoona kuti zveshuwa nebhuku razvakazarurwa rine mutauro wakavigwa. Unoda kuti Mwari nemweya wake vavhure tinzwisise. Zvakazarurwa 13 verse 18. Verse ya 18 yazvakazarurwa 13. Ndipo panokuchenjera unoziva ngaaverenge chiverengo chechikara, nokuti chiverengo ndechomunhu. Chiverengo chacho ndi 666. Chandaitira kuti muverenge vhesi iri pasi. Kune vateereri vakawanda vari kubvunza. Alright. Ameno zvavanenge vaona kwavari. Unongonzwa vava kuti, nhai pastor, nyaya ye666 yatanga here. 666 yarehwa. Nhai pastor, saka pamwe pacho unopedzisira ngoti mapindo kana varipo vakambondibvunza ndofunga maakutoziva mhinduro yangu vateereri kuti kazhinji ndinongoti ngatirambei tiri pazvidzidzo zvichajeka panguva inoteera. Pfungwa iripo ndeyekuti muri kuona here kuti zvakazarurwa iri kutaura zvekuti 666, zvekuti pfungwa dzimwe dziri kwavari ndedzekuti pane chikafu chakadhindwa 666. Vamwe vanenge vaiti pachanyorwa nhamba pamhanza 666. Vamwe vakaona motikari chaine number plate dzina 666. Kwavari zvese muri kuona zvazviri kuita. Saka ndo zviri kunzi zvinoda kuundastenda, kunzwisisa. Saka maona vhesi racho ratotanga richiti apa ndo pane kuchenjera. Zvari kuedza kurari kuti patiri kutaura nyaya yekuti 666 chirawe idimikira. Saka ratotanga rakurudzwa kuti apa panoda kuchenjera. Kuchenjera kuri kurwa ndekupi? Kwekunzwisisa zvakavanzika zvechiprofita. Amenotaura panyaya ya 666. Ndo dzimwe nyaya dzatichazoita of course. Inyaya dziri kumberi. Asi iye zvinezvi pari kungonzi zvinoda kuchenjera. Uchenjeri hwacho ndo hwatiri kutopiwa ihwohwo hwekuti unofanira kutungamirirwa naMwari. Wonzwisisa kuti nhamba iyi anzi chiverengo ichi munhu ari kutaurwa, haisi nhamba inodhindwa pavanhu. Aiwa, asi munhu ari kutorehwa. Saka zviri kunzi asi zvinoda kungwara kuti uzive munhu wacho. Mwari ngaatibatsirei ipapo. Saka zviri kujeka kudaro. Hatidzokerei una Daniel 12 verse 10 pastor. Daniel 12 verse 10. Idzokorerei munzwe. Vazhinji vachazvinatsa nokuzvichenesa nokubviswa tsvina, asi vakaipa vachaita zvakaipa. Hakuna pakati pavakaipa uchanzwisisa, asi vakachenjera ndo vachanzwisisa. Panzi pane rimwe boka manje richatadza kunzwisisa mavisions aya nemaprophecies aya. Tauda kuti tichimboona kuti rimwe dambudziko rinenge riripo nderei rekutadza kunzwisisa maprophecies aDhaniel nekunzwisisa maprophecies azvakazarurwa. Toda kuti tione kuti chingangodaro chiri chii chinoita kuti Mwari atadze kunzwisisa, iye Mwari aine shungu rekuti vanhu vese vanzwisise. Handei kuna Isaiah. Ndakaona kunge panotaura nyaya imwe chete. Isaiah 29 verengai verse 9 to 12. Isaiah 29 verse ya 9. Mirai mushame, zvipofomadzei muve mapofu. Vakabatwa asi havana kubatwa newaini, vanodzedzereka asi havadzedzereki nezvinobata. Nokuti Jehovha wakadurura pamusoro penyu mweya wokubatwa nehope kwazvo, akafumbira meso enyu, vaprofita nemisoro yenyu, vavoni wakavafukidza. Kuona kwose kwava kwamuri samashoko orugwaro rwakanamirwa, runopiwa munhu unogona kurava zvichinzi, dorava hako izvozvi, iye ndokuti handigoni nokuti zvakanamirwa. Zvino rugwaro runopiwa usina kudzidza zvichinzi, dorava hako izvozvi, iye ndokuti handina kudzidza.
pari kutsanangurwa zvikanzi izvi zviri kuna Daniel nezviri kuna zvakazarurwa macommon visions. Pari kuti common Bible riri kureva kuti zvinhu zviri kunzi naMwari dai munhu wese general public yaziva. Hanzi but ari macommon visions chiri kunetsa ndechekuti ukaenda paungano yevatendi wotanga namufundisi vakadzidza woti nhai zviko zviri kurehwa izvi pana Daniel 7 pari kutaurwa zvenyanga iri kudzura dzimwe nenyanga yaitaura mashoko chii chiri kurehwa. Hanzi vafundisi vakadzidza vari kubva vati zvinhu izvi zviri sealed zvakanamwa hazvisi zvekudzidza. Yeti Mwari anga akatodhizaina kuti its common knowledge kuvanhu vese. Hanzi saka munhu ari kubva atora rugwaro rwuya futi rwaDaniel nazvakazarurwa ochienda kunhengo isina kudzidza. Pari kunzi kudzidza vari kureva kuti asina kufundira zveufundisi ndiye ari kurehwa. Vobva vaenda kumunhu kuti iwe shamwari mufundisi vetu vati zvinhu izvi havasi kumbozvinzwisa zviri sealed. Nyaya iri kurehwa apa ndei? Ari kubvunza imwe nhengo. Ari kubvunzwa imwe nhengo. Hanzi imwe nhengo yacho iri kubva ati ndozviziro kupi zvinoda vafundisi. Hanzi muri kuona dambudziko ramumachechi. Saka nyaya ipa yaionekwa naIsaya. Ini ndaisazvozva kuti ingararamike mumachechi. Ndozvitoriko pastor. Kwakawanda unotodzwa chinzi nyaya idzodzo kwedu kusangana hatidzidzidze. Pastor vakati dziri sealed. Ukaenda kuordinary nhengo ubvunzwa iyi nyaya idzodzo dzotoda vafundisi. Yeti Mwari ari kuti zvinhu izvi munhu wese unogona kuzviunderstand. Munhu wese pastor verengai toda kuti chichinzwa kuti chinokonzera chimiro chakadaro chii. Kuti karima kakagone kufukidza vatendi zvakadaro zvekuti vese vanenge vasina kana chaedza vari blank. Ipo pana Isaiah 29 chiverengai muchidzika verse 13 na14. Isaiah 29 pa13. Yes. Ishe akati ava vanhu zvavanoswedera kwandiri vachindikudza nomuromo wavo uye nemiromo yavo, asi mwoyo yavo vakaisa kure neni. Nokunditya kwavo zvawava murayiro wavanhu wavakadzidziswa. Naizvozvo tarirai, ndichapfuura ndichiita pakati pavanhu ava basa rinoshamisa nechishamiso. Uchenjeri hwavakachenjera vavo huchapera, nenjere dzavanhu vavo vakangwara dzichavanzwa. Hanzi naMwari chinoita kuti nditendere kuti chimiro chakadaro chiwanikwe pasangano kubva kuna mufundisi kusvika kunhengo zvekuti vanodzima kutadza kunzwisa zvinhu zviri kunzi munhu wese dai aziva. Hanzi chiri kukonzera number 1 vanhu ava vanoungana vachiita zvechechi asi havasi kundida, mwoyo yacho iri kure kungoungana. Number 2 hanzi chinoita kuti Mwari atendere kuti vasazvibate zvinhu izvi. Havadi kudzidzisana mirayiro yaMwari yemubhaibheri, vanodzidzisa mirayiro yevanhu. Patiri kuti mirayiro yaMwari maybe kungoti ndisamaraize zvinobatika muchidzidzo chino, ngatingotanga nema10 commandments chaiwo iwo ari pana Exodus 20 aya. Havadi kuateedzera, rinenge ritori boka rese revatendi. Havadi mitemo yaMwari asi vanoteedzera mitemo yekugadzira vega yevanhu. Chekutanga havadi kutsvaga Mwari nemwoyo wese. Hanzi kana Mwari pakadaro ndinobva ndaita kuti zvinhu izvi vasazvibata. Isai nemamwe matauriro pasi. Unoziva kuti ndamboda kuita mubvunzo but zvazondijekera kuti ivo vanhu vangaunganire zvecheche here vasiri kutsvaga Mwari. Ndokamuka mubvunzo kambouya kuti bva mapagadzirisa pastor zveshuwa asi pfungwa yazouya mumashure kuti chinhu chakajairika because kumachechi uko kune umwe munhu wokungoti chaanoendera kuchechi kuporeswa zvekuti unotozoona kuti munoshandira here kwenyu ikoko paanenge ari kuda kudhisaidha chechi yekuenda ari kutsvaga kundoshandirwa, haasi kutsvaga kunonzwa kuti Mwari vari kuda kuti aita sei zvekuti upenyu husingapereka. Hachisibhori chinhu chinomboya mupfungwa make. Chingori mupfungwa make ndechekuti vanodzura here kuitira kuti zvinhu zvatinetsa pambodzurwa kana vana vakafa vakateerana. Zvakutoda kutsvaga chechi dzemweya. Pfungwa haisi yekuda Mwari kuti Mwari arida kuti ndiita sei. Ndiye kuda kushandirwa. Pamataura yekushandirwa apa pane wandaitotaura naye panhara achiti
munodudzira hope here? Saka anoda kudhisaidha kuchechi kwekuenda paine hope dzangomufiringa, kwete kuti pari kutsvagwa Mwari. Saka yanzi naMwari chimire ichocho pasta. Ndo chinoita kuti Mwari unogona kukaruka ungano yese vasina kana idea yezvinhu zviri kunzi zviri common. Because chavo kandi chekungodzurana munhu utoenda kumba zvatokwana. Hapana chimwe chaunoudzwa kuti Mwari ada kuti urarame uchidai. Saka izvozvo Mwari ari kuzvicherechedza pamapoka evatendi. Ngatiunganei vatendi, shungu dzedu dziri dzekuti tinzwe kuti Mwari anodei kwatiri, ada kuti tirarame sei, tiite ukama hwakadii naiye. Mwari anotipa chikomborero chemweya mutsvene unovhura pfungwa tonzwisisa. Daniel ainzwisisa zvinhu izvi pasta. Ngatingomutorai seexample tingoona kuti chaimubatsira kuti agone kuzvinzwisisa chii. Daniel 4 verse 8 na 9 moverenga nevhesi 18. Daniel 4 verse ya 8. Asi pakupedzisira Daniel akauya pamberi pangu, iye une zita rinonzi Bhelteshazari, wakatumidzwa nezita raMwari wangu, uno mweya wavamwari vatsvene mukati make. Ini ndikamuudza kurota kwangu ndichiti, iwe Bhelteshazari, mukuru wavakachenjera, zvandinoziva kuti mweya wavamwari vatsvene uri mukati mako, uye kuti hakune chakavanzika chinokutambudza. Chindiudza zvandakaona pakurota kwangu nokududzirwa kwazvo. Verse 18. Verse 18. Ndiko kurota kwandakaona ini mambo Nebhukadhinezari. Zvinewe Bhelteshazari, chindizivisa kududzirwa kwazvo vakachenjera vose voushe hwangu, zvavasingagoni kundizivisa kududzirwa kwazvo. Asi iwe unogona, nokuti mweya wavamwari vatsvene uri mukati mako. Daniel aigona kududzira nekunzwisa zviprofita nekuti aitungamirirwa nemweya mutsvene. Aitungamirirwa nemweya mutsvene. Ndima ichi yakakoshera kwamuri vateereri. Nyaya yemweya mutsvene inotaurika kakanyanya kwamuri. Yenzanisai kuti muone kuti mweya mutsvene waishandisa naDaniel ndo wamuri kutaura here kumaraini kwenyu, kana kuti pane kusiyana. Mweya mutsvene waibatsira Daniel kunzwisisa zviprofita zvemubhaibheri. Pana Daniel 5 verse 11 to 12 neverse 14. Toda kuti tipedze chidzidzo. Verse 11. Muushe hwenyu muno murume uno mweya wavamwari vatsvene mukati make. Pamazuva ababa venyu chiedza nezivo nenjeri zvakafanana nenjeri dzavamwari zvakawanikwa maari. Mambo Nebhukadhinezari baba venyu, ivo mambo baba venyu, vakamuita mukuru wavachenjeri nen'anga navakadheya navafemberi. Nokuti kuna Dhanieri wakatumidzwa Bhelteshazari namambo kwakawanikwa mweya wakanaka kwazvo, nezivo nokunzwisisa, nokududzira kurota, nokubudisa mashoko akavanzika, nokusunungura fundo. Chimire yenyu pastor. Vanozoverenga verse 14 yacho. Muna Daniel maigara mweya waMwari. Waisaita zvekuvhizita. Waitogara uchitungamirira Daniel every day. Mweya mutsvene uyu kuti tinzwisiso tingauwane sei. Mabasa 5 verse 32. Mabasa chapter 5 verse ya 32. Yes. Isu tiri zvapupu zvamashoko iwayo, nomweya mutsvenevo wavakapiwa naMwari ivo vanomuteerera. Unopiwa vanhu vanoteerera. Hatishingairei kuteerera Mwari. Mweya uyu wemutsvene unoita kuti pfungwa dzivhurike tinzwise magwaro. Unopiwa vanoteerera, kunamata kuteerera. Zvakakosherei kuti tinzwisise zvinyorwa zvaDaniel nazvakazarwa. Zvakazarwa 1 verse ya 3 ndo yekupedzisa pastor. Mobva mapa vanhu phone number dzekuti tivape malinks vajoine magroup. Zvakazarwa 1 verse ya 3. Wakaropafadzwa uyo unorava navanonzwa mashoko okuprofita, vachichengeta zvakanyorwa imomo, nekuti nguva yava pedyo. Nguva yafamba vadikani, Jesu akuya. Tofana kushingaira kunzwisisa zvakanyorwa izvi. Tinotenda vadikani kuve nesu muchirongwa. Tibatei panhare dzinotevera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera.
tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira